chine manyandu chapauka Ishmael ndimi murira tendai ndimi kana mapiwa mukana wekutaura unotaura makasimudza izvi kuti ikoti yese wandisada kuwadita chakamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndekundipuma uno ndoda kuripwa nemombe 5 yani mboo dzako zvitupa nemari yedare. Akutaura izvozvo ndichina manyandu chapauka Ishmael achitaurira kuna murira tendai. Ishmael. Nini wakauya wanamurira pamba pangu vachindikumbira weti vachikumbira weti yemudzimai wangu. Taura makasimudza uone isusu kana tiri padhuze nemasvito mukuru vai. Wakauya wanamurira pamba pangu vachikumbira weti yemudzimai wangu. Ndaisaziva wabva ipapo munhu wavo waikumbirira weti akafa, akabva ashaika kudaro ndokubva vanditi tikuda kuti kudawo mombe pakufa kwakaita munhu wedu ndekuti ndiwo wakauraya munhu wedu, ndoko wakandimba kuti chapauka wauraya, ndopandakamirira nyangu, ndosaka ndakapinzwa nyangu kunokumatara. Muri kuizwa here nyaya aina kujeka changamira weti waifungidzira kuti ngerukawo here ndechii kuti wandodzikinura here waiti chii iwo handisi kuziva ndovachataurawo mabiri zvakaita kuti ngei maida weti musoro yechangamira. Ini sesta rangu riri papepa rikudeedzwa kudare redu rino handina wandakatuma kundokumbira weti. Asi nyaya iri papa changamire inyaya iri pakati pawachapauka nemunin'ina wangu akashaika musi wa23 January kurenesa. Ndo pane nyaya yacho iri papi iri papa. Yes, anizvo aituma munin'ina wangu iye endo parupanya yacho Langai nyaya iyi pamuti uyu haasi kutaura ima hamusi kutaura. Nyaya yanga iri papa yanga iri kuti munin'ina wangu uyu akarwara kubva muna September, end of September last year. Chibva taedza mumahospital Moses Murira. Airwara nei? Akatanga achiti gumbo. Aibva azoti mwiri yese. Aingorara achigomera achiti ndikutadza kumangu kurwadza, ndikutadza kuita tsvina, zvakawanda zvaitaura. Saka mukurwara kwese kwaaita muna January after Christmas, so 27 January, ndo ndakazodaidzwa inini, handigari padhuze nawe, ndogara kumuti wegora, iwo anogara Machimutuwa. Ndo pandakazodaidzwa inini ndichitaurwa kunzi munin'ina wako pane zvaari kutaura kunoku. Ndo pandakaenda kumba kwake. Vandadosvika achitaura enda achiti mukoma inini ndikuda ndarwara ndikurwadziwa asi ndoda kuti ndinokumbire ruregerero kuna baba chapauka ndevekuti ndakadanana nemukadzi wavo. Ndo pandakadzokera kutwegora ndichiti ndikudzoka mangwana kusei na7 ndichibva ndafonera sabhuku wangu, sabhuku Chimutuwa wanowa vari muno, ndikandisanganiwo nemi kumba kwemunin'ina wangu. Ndo pavakauya ndichibva ndavataurira kuti munin'ina wangu ari papa akarara apa uyu arikutadza kusimuka uyu ari kuti ndiendereyo kuna wachapauka unotikumbira ruregerero nokuti ndakashereketa nemukadzi wavo. Ndisaita sekudaro tichitori pamba ipapo mainini mudzimai wemunin'ina wangu ndopo wakatumwa nemurume wavo kuenda kumba kwawachapauka kunyaya yeweti iri kutaurwa iyi. Kufunga vari munhu wachagona kuchitaurwa kuti zvakafamba sei. Then vachapauka pawakasvika shoko kumusha kwavo vakabva vauya kumba kwemunin'ina wangu. Vaibva vasvika ndakagarawo nasabhuku wangu nevavakidzani sikuziva nyaya iyoyi yaitaurwa nemunin'ina wangu yekundokumbira ruregerero kuna wachapauka. Vakasvika vakagumbuka zvichokwadi. Ini ndaisati vaziva, ndakatanga kuvaziva musi wa6 January vachapauka pamwe chete nemukadzi wavo.
Saka kugumbuka kwanga wakaita wakati kwazisa wakati warume ini nanofa vemurira vauya kumba vachikumbira weti zvinorevei izvi. Ini ndopandakati vachapauka garai pasi ndanzwa kuti munonzi vachapauka ini handisingakuzivi. Munondiziva here? Vakati handikuzivi. Ngati inini ndinonzi Murira ndiri mukoma waMozisi arimbo. Izvozvi kugara patakaita panapa idare ndiri kutoronga rangadaidza sabhuku pano kuti ndiuye kumba kwenyu nemashoko ari kutaurwa naMozisi ekukungira regero kwaakutaura. Regai ndikutaurirei. Ndakati regai tikutera kumba, endai kumba tirikutera. Zvikanzi aiwa musaregai kuuya kumba kwangu kutaurai nyaya yacho. Ndopandakati vachapauka. Mukomana ari kumba waMozisi uyu ari kuti iwo ndikukungira regero akadanana nemukadzi wenyu. Iwo ndopakati nyaya yakadaiwo yakuenda mberi. Saka pakanga paino mapurisa ekwachangamire wangu uchienda mberi. Vakanga vachifambirawo nyaya dzavanga vatorwa nachangamire dzezvekorera kuona kuti munharaunda muri sei. Vachibva vanzwa mashoko iwayo vakati kuti tichakusiyei panapa nemashoko atinonzwa ko mukasara mukatemana. Regai tichiende nemi kunani vachangamire kudare. Ndopatakaenda kwachangamire nyaya ichibva yakugadziswa nachangamire kudare rekwedu. So zvakaitika izvozvo changamire. Kana paine pamwe ndinozodai yangu. Ndingati taure kuti mukadzi wake zvainzi chiine ari pere mukadzi andari Mukadzi waMozisi. mukadzi waMozisi uyarakwako mukadzi waIshmael mukadzi waMozisi. Murira. ndinonzi andizita Definitely Mvere. Definite. Mvere. Taurai nyaya Tingati baba vachirwadziwa. isimudzaizvi Vamurira vachirwadziwa. Takagara masikati inomwe. Wakabvunza kuti waripo here kwachapauka. Kati muri wada we. Ndoda kukumbira rege. Kumbofamba sei Wamurira? Wauya here kwachapauka ndoda kukumbira rege. Ndomashoko akatari. Saka pakazouyawo Wamurira. Ndobva ndangowatsanangura kuti ndozvitaurwa naWamurira warikutaura kuti vari kukumbira rege. Ende munondikumbirira rege rokuti vachapauka. Ndangotaurawo Wamurira. Saka bamukuru vakati toita sei? Kuti zvauda kutoti tiite sei? Tiende kwachapauka kwacho. Atazongofamba asina fambira ari kuti ataurwa naWamurira. iyo wadari saka nyaya yekunzai kuno kudare ndechi Ni nyaya ndunza kudare kuno kubomerwa kuti ndakauraya. Uroyi ndo wandafambira kuti ndakauraya. nanyakufawo Because awa ndo wandaifamba nawo. Saka ndakasungisa awo kuti ndo wandaifamba nawo dare ndese. makatombotongwa Ndakambotongwa nyaya. zvikanzi chii kudare kwamakatongwa Inini ndaisabvumirwa kutaura. Because ndaiti ndikada kuti nditaure nyaya yangu ndaitirwa hasha. Saka ndakaramba ndakanyarara kusvika ndisimudzwa nyaya yangu kusvika chifu. yanga yanzi chii judgment yacho yamakatongwa Judgment inini ndinenge ndanzi ndipe munhu nekuti wabvuma mhosva yandisina kubvuma. mhosva hanzi mhosva yai Ipapa handisi kuziva changamiro achazondipindurirawo. ini wachapauka iwe Ishmael ndauza kuti pawakaya vachikumbira weti yemudzimai wako makava Handina kuwapa, ndakaramba. asi runyereko rwekuti mudzimai wako akarara naMozisi kana kuti wakadana naMozisi wanga uinako Ndanga ndisina. Right. Ndokuna vachapauka muri kuti mimi mombe yamanga vandimubvisi nachangamire hamusi kuziva kuti yandai imi
Changamire ndiani ingatipe iziye mati mimi makanzi ndishechenda mbuya kisai mombe yakairi mombe mombe yainzi wakabvuma mhosva ndisina kubvuma mhosva bozi inini hapana chandaidaira chandaipindura bozi vainditi iwe usapindure pindura mubvunzo wandatokutaurira iwo saka ndomubvunzo wandaiti ina handigoni kuti ndobvunzwa kuti pindura mubvunzo wandatokutaurira vandakabva ndopindura ndichiti inikuona mamboti pamusoro imamo iyo nyaya iyi ine mawara saka tida kubvisa mawara acho apa inyase kusara yakati bha mamangariro aita murume uyu amangara akati monyorokei mai vari kutaura wakati monyorokei zvakare nanya kusundiswa akati monyorokei ndichiona mukati mepfungwa sekujaira matariro kutaita baba avo vamangarirwa kuti wakaisa rukahwa pane mudzimai wavo munun'una wababa avo kwakudanana nemukadzi akagadzirwa padana nemukadzi akagadzirwa kwakusvika pakurwara wochifamba mawakafamba kwauzwa kuti kuti upore ende kuti mwote mukadzi wakanana naye ndo chakaita kuti wakumbirwe weti avo saka mubvunzo wangu uri kuti maiyo imwina mushakabvu maidanana here uyu mukadzi wacho asi mukadzi maiyo nemushakabvu mukadzi nemurume nemukashakabvu orai saka tobvunza mai kuti mimai imi nemushakabvu maifambidzana here aikumbirwa weti pamberi munonzi ani zita Melody katati. munonzi Melody saka vano mudzimai wababa ndo vane weti yaidiwa mubvunzo wangu wakamira wakadaro kuti maiyo pamusoro imini nemunhu akafa ainzi akatuma delegation kumba kwenyu kwababa kuti imi muite weti yegoenda kumba kwavo mene zvaida kuita nezvakamupumwa pamwe kuzora maidanana here nemufiri Kwete baba. Kwete ndinopika ipapo. toenda kune mimi matimi uyo mumangairi mati hamuzvizivi kuti zvakabva apa zvichienda maidei kumba kwababa kunze kweweti inini handina chandaida aita munin'ina wangu asi zviri kunzi akatuma vanhu ekakurwara makatenge muine dare rekuti muende kwake uyu tora weti ndo raari kubvunza izvi maigara dare iri muine chinangwa chipi dare reweti inini ndandisiri mukati maro pachanamiri inini pandakapinda anga pari mashoko ekundokumbira ruregero on behalf yemunin'ina wangu ruregero rwekuti akadanana nemudzimai wachapauka ndo rari shoko racho richida weti kadarei kozoti weti munin'ina ndiye akatuma mudzimai wake direct kuti enda upi enda unondikumbirire weti ari mudzimai wacho makaenda iri weti mani right iyo mama pamusoro imamo ndanda kuedza kutsanangura kuti pawatsanangura nyaya yavo pawatsanangura nyaya watsanangura kuti nyaya yeweti muchanzo achakuudzai nezveweti ini handizvizivi saka ndifunga wazotaura pawatsanangura kuti mudzimai asi tiri pauriwe definite akaziva mozisi aikutaura kuti akadanana namakadzi wakamuraramisa kuti muzosvika kuweti akatsanangura achiti ndakafambidzana namai avo saka ende munondikumbiriro ndibatsirike zvinhu zvinoitika mumusha iwamo vasina kana akamenyero kupe kekuziva kusati wadzwa zveweti kamenyere kupe zvinhu izvi zvakataurwa patatombogara ipo sezvinhu ini ndanga ndisinganyanyi kufamba nababa waita zvekuwaka saka bva ndakogara zvakatodaro saka zvakazouya futi mukurwara negumbo gumbo iri wakarwara wakatanga kurwara negumbo inini
ndakaenda kuHarare akabva pamba watori ndatosiya zvakanaka ndobva wazondifonera wakati gumbo rangu riri kuita sei kundirwadza kata sei wamurira tikanzi gumbo riri kundirwadza rakangotanga kundirwadza inga ndakasiya zvakanaka anzaiwa gumbo riri kundirwadza muri kuuya rini kati ndofunga chachiri chitatu kati nhasi ndo zuva randasvika kuGrenara kumunau saka ndichaona pasondo zvinogona kuita sei ndogona kuuya ndakagara kuGrenara pandabva Friday ndadzokera kuEquity wakafona futi ndiri kuuya rini Friday iyoyo ndati Sunday tinobudirira fundo ndichibva Sunday handakwanisa kubudirira Monday ndazouya chipiri ndobva ndatosvafonera ndikati uyai munditambire havana kukwanisa kuuya unonditambira negumbo rairwara bva ndatsvaga kubhara patinodzikirepo bva ndaenda kuma ndasvika ndakasvika wari kune saruwa wavo wabva wazouya wasvika mamuriro zvamune matoita kakuperezeka chii ndagumbo riri kundirwadza tabika tarara saka ndokubva ndati chiendaiti mangwana tiende kuchipatara ringe rimandi ndobva vatomuka zvavo zviya zvekunonoka mamuriro zuva rakupisa iri kuti uchikwanisa kuenda kuchipatara sei ndikugadzirire muindi wakaenda kuchipatara zvichiwa wega wauya nemapiritsi avo kada vasvika kuchipatara mapiritsi aya kushandisa mapiritsi aya saka gumbo riya raivarwadza nanga tutiite kuleft waiti ndiri kubatwa ndisana kwakweni kusikarudzi kufamba waiti takusenza makumbukai andakazoenda nawo kuchipatara ndakatambudzika nawo mukuti waifamba zvezvokuseni waiti ndakabatwa pane mozisi akatora nguva yakadini achirwara imo mama mupera kwaJulai akatanga kusvika apfuura akatanga Julai achirwara negumba asi aita kufamba Julai yogona tera Julai muna akashaya rini 23 January ndudzi wangu wokupedzisira mozisi anga achiita basa rake reubabama kubva muna Julai andakauya zvakanga zvokuwawarira zvakanga zvekuwawarira tingatoerenge kuti mazuva mangani asiwaitawo asi akazopedzera asisatogoi because Julai wacho mazuva mangani ngani nguva zhinji ese tofunga kubvira muna August kusvikira azofa zvapapa sisitori mambo ndinobvunza ndoda wangu kubvunza kune ava vauya pamwe kuti kurwara kwese kwaita munhu hapana here kwawakambofamba mumaprofita kana muchiwani kuti wazosvika pakupuma papawo kuti hando wakauraya chii munhu panorwara munhu vamwanoenda hospital vamwane mavanofamba vachiitawo zvakabatsira saka mubvunzo wangu inongori kuti pane pawariwo mukoma wavo nemadzimai acho hapana here kwawakambofamba kuti wazosvika kuti wazonongedza ava baba kuti ava baba vanhu vakauraya pamusoro ida inini tingati ndinonamata kumasoro ndichitanga musi wandakatanga kuenda kumasoro zvakatsanangura baba vakafamba namai wakafamba right isu tsika dzedu dzechiwanhu dzinoti chii panhau yemunhu anozviprotekta kumukadzi wake ndoda kuti panyaya dzepana pese ndikuona dzakaswatuka kuti
baba vanokwanisa kupota munhu unokwanisa kupotera mudzimai hapana munhu anoda kuirwa mukadzi wake saka unotogadzira mukadzi wako vamwe vanotoita zvekutoti unotosvika akanakirana ipapo saka izvozvo zvinokwanisa kuitika izvozvo kana baba wavo vakazviita izvezvo ende zviri pachena kuti Moses akatotaura kuti ende munondikumbirira ruregerero kuti akadini akararama mai wavo akuda kungotya havo kuti inyaya yakatoitika hapana chinhu chisingarepiswi ndosaka yatouya mudare muno munofanira kutaura chokwadi chichiripo bcause uya hawangazvizivi vaizviziva kuti ende mukumbiro ruregerero iye mudzi wacho akazvitaura akarara nemi mudzi wangu hamusi kupindura unoti chii patsika dzedu nekuti inoi itraditional court tine tsika dzedu dzaiitwa nemadzitateguru edu kuti munhu asabate mbereko anofanira kuita zvakati kucharukira miti kuita sei dziripo nzira dzaidi dzefamily planning dziripo nzira dzekuprotekta mukadzi wako dziripo nzira dzaiseenzeswa ndozandiri kuti dzitsika idzi isusu tinoti chiinadzo ndikuona patsika dzechiwanhu kuchengetedza mukadzi wako kana kusa chese chinodzirira mukadzi wako kuti asashanja hapana chakaika patsika dzedu dzechiwanhu nokuti kupfuma munhu kana kutaura nemunhu ndo zvinonetsa but kana munhu achinge azvionera ega ndo zvinokurudzirwa patsika dzedu ndizvo disemu ndo zvamaitotaura nakangofanira changamire usosa patare yake kuchirekeriza tazvitano saka zvichirova kuti kana uyo anga akaisa rusoswa pagadheni rake iwewe mombe yako iriyo yauya ikandopwanya rusoswa ruya rukadya anoripira umwe munhu ndiani ndiye anoripira chii nyakudyirwa so zviri kundishamisa kuti ishe waanozoenda undoti uyu aripirwe sei iye ari akanga achidi akanga asosa gadheni rake chakamira zvinogona kwapindura ipapo sekutaura kwatata tinofanira kuenda nemota akaenda namota kuti murira wainge achitori mupenyu wekufoma ndakatuma mapurisa sezvo ngasisabva kufamba enda munonzwe mega kuti ndizvo ari kutaura here kuti akapinda kumba kwani kwachapeuka ndakapinda kumba kwachapauka zvishua takadainza maichapauka nemhuri yavo nababa chapauka maichapauka uyu zvari kuti ndakapinda mba kuda kumbira ruregerero ndipone ndinoripa hangu kana nditambira ruregerero rwangu pane kune munhu wenguva aenda vanhu vasitaura chokwadi pane kune munhu wenguva aenda andazokurapa ndiye ngati kana wabvuma kumbirwa ruregerero munozopiwa weti iyo ndiyo charapa chii munhu kuti apone mai chapauka karamba takatofanira agara kange kairi wachipinda ndauta sei andakurana wamurira ndopa vanhu kune machimuto wenguva arimo wakapanda vamwe vaivhitisa kuti muri aitotitaurire ndofanira chama dzacho kuti muri aitotaura kuti ndiri kumhanya nemukadzi wechi wemunhu wakadzi wevanhu ndo vanoita kasi mai wakaita sei wakaramba chakazoshamisa ndechekuti chapauka akazoenda kwamurira kati achiti ndakundipei mombe ndira mombe 3 mukadzi wacho aindoda $300 yekuti ndiripei ndipo ndakati imi kana mairamba kuti mukadzi wako haana kunyengwa nhasi wada kuripwa mombe 3 dzei $300 ingauya vanhu nhasi achiti ndinoda kuti ndiripe handauya nhasi apa ari kundira mombe 5 dzekupumwa avaengesire kupumwa yekuripwa ndindowape weti ndizve varipo wakatumwa wacho ndofunga varipo vatitaurei pamusoro ishe nevamwe wese pamusoro changamire nevamwe wese vano chakaita kuti ndiani yoani ndini tambudza ichine manyana uri munini yake mukoma mukoma
chakaita kuti isusu ngekuti ndakange ndiripo takaenda kudare, taenda kudare kwa Ishe Chenambu. Tasvika dare chinzi dare rapera handiti takubuda kuwanamurira hwanzi sarai wasara wanamurira wakanzi sarai naIshe sarai isusu batabuda bataenda tiri pamatownship takazoona takutsvakira wanamurira vari kukutsvakai vari kutitsvagire isusu tabva kudare kunzi dare radi rapera ini handiso vacho handina kutoenda kumba kwangu kwandinogara kuva ndatomirira vari kudei kuzodzimara ndasvika ndokunga wakazouya wanamurira ndokunga zvekuma 7-8 usiku nanasangana tauya tiri kukumbira ruregerero rwenyaya yatatiitaura isusu ruregerero isusu apa hatisuzwa panyaya yatikutaura yamuri kutaura apa. Nyaya yamuri kutaura imimi kana mada kuti kupuma kwamaita uroyi nekuti makanyenga mukadzi wedu ndipo patakataura. Kana mati imimi muda kuripa panyaya yanga iri kuti yatandikunetsana uku ndipo motipawo mombe nhatu dzacho tizoti muda kuripa wakachema wanamurira wakati tikati saka munokwanisa kuripa zvapakadii zvikanzi tokwanisa kuripa mombe 1 tikati aiwa pamunenge magona kuripa ipapo handiti kwekupedzisira kwacho tikati aiwa isusu nezvekuripwa kwacho hatisudi hatisiri kuda nenyaya yekuti mukadzi wedu ari kuramba kuti haana kurara nemunhu ini regai nditwawo nerumurira sekondibone mwana wemuchakapa regai nditsanangure pada yakuedza kutsanangura naIshe Chenambuya. Takati tabva kudare kwaIshe Chenambuya taenda kumba taona nhume yakatumwa navachapauka ichisvika kuna baba murira wakatofonerwa nhume yavo ikatosvika kumba kumutogoro kwatinogara ndesagara nababa pamba. Vasvika kudaro vakautanzirwa kwamurira uyai titaurirane tega pasina shamwari kana manext door. Pataenda kumba kwavo nguva dzavari kutaura 7 o'clock inhema takasvika zvemapasti 10 dzeusiku. Tasvika tikakurukura semashoko anga agara ataurwa nababa kuti endai pachapauka mukumbiro regerero. Nyangwe ini musi wandakasvika ndichibva kwandaigara ndabvunzisa baba kuti baba zvamadzikira nyama kudai so chii chanetsa. Zvanzi mwanangu mira ndikutaurire chinokonzeresa kuti ndirware kudai. Ndakapinda mugadheni vachapauka. Tasvika pamachapauka takakurukura nyaya idzi vachapauka vasvika kuti zvifambe zvakanaka ndipei mombe 3. Mukadzi wacho akabva atsanangura nguva dzemadekwa idzodzo kuti inini kumombe dzachadya nababa kuina handipo kozi vanozonditsotsa mangwana ini ndikuda iri mari yakataura yawakabvunza wakabva kuti ndiri kuda $300 USA ndogumira pano. Ini toti iwewe wouya wonditaura kuti wakauchirare mukadzi wangu handiti chekutanga ndotaura kuti ripa kuti ndipo dyewo nekuti wauya wega izvo zvekuti mukadzi abvuma haana kubvuma yaimwe nyaya asi kuti iwe wauya kureurura nekuti tendikuda kuti titaurirane newe otherwise chimwe chinhu chekutanga idemo randinokudzika handiti wanga wachidii nemukadzi wangu. Saka itori mhosva kunemi vanamurira kuti murume wenyu whether or not airara neuyu ezvazvichabvumiki nekuti chii murume wenyu afa
ende hapana munhu anobvuma mhosva kuti tingati darero tikararendeshere, asi kuti iye ega akauya achiti ndakarara namai yangu itori mhosva. Wani unobva waiswa demo ipapo d. But inini mubvunzo wangu, tichidzoka kumubvunzo wangu wandabvunza kuti pachiwanhu chedu imhosva here kuti ndiise rusoswa pagadheni rangu? Ndiye anovamunikira let's say garden rakasoso robva raiswa musungo handitika ng'ombe yopinda kana kuti mbudzi yosungwa nemusungo yobva yafira ipapo. Ndinodaidzira ndianani ng'ombe yafira ipano pagadheni pangu, uyai mutore ng'ombe mbudzi mutora mbudzi yafa. Ina handina mhosva nekuti yauya pandakagadzira kuti ndirege kudyirwa muriwo wangu. Uri pane mugodhi yobva yati musimanheru uri kuda kuba mugadheni mewanhu, wobva wandoti mugodhi uchuru wobva wafiramo uyoyo hapana usiku uri wega. Svika makuseni uone wadhurazi pane ari mhosva ndianipa. Inini ndinoita sekuti ndichatidzokei pamashure shure. Indiri muzukuru ndakarora mwana hanzvadzi yavachapapa. Mawambisiro enyaya dzese tiripo. Asi chinhu chatikashamadza chanyanyoita kuti sekuru azotega ndikwire dare magariro munharaunda. Nekuda kwokuti sekuru hachina kugara ambosangana navo vakauraya munhu zvakatobudira nepadare. Maendero acho ekudare futi wairimurira nachapa vangu vari kubvunza kuti mukadzi wako auya kwandiri kuzokumbira weti sei. Vari pakati pekutaura mapurisa abva angosunga vanhu pasina aendesa samoni. Pasina aendesa samoni kudaro changamira. Nyaya yatongwa kwokupedzisira ndiri kutobva ucheti ndikuzwa sekuru kuti muzukuru toda kuti titine mombe tiendese kwaishe tendambwe. Ngati sekuru mombe ndei. Kanza handisi kuziva muzukuru handina chandakwanisa kutaura padare. Asi musi wekutanga wamurira ivo varipa papaya mukadzi wachikumbira weti akatoti ndatumwa nana baba, ana kutumwa nemunhu akafa, akatumwa nana baba. Sekuru achidzokera ivo vasvika sabhuku nevamwe vese varipo kutoti tori mugadziro rokuyeko panhamo vanhu vakarara usiku vese vachiti Melody wakauraya wakaramba neweti, vakararira zve vachiti Chapauka vadi wauraya. Chapauka ari mushishi mekudaro mapurisa achakamira akauya akati tiri mboo yekunzwa maitiro amuri kuita, wakatodaidzira pakazara vanhu. Saka zvatanzwa tiri mboo kudai mese masungwa mangwana kudai mangwana aya kudai kuya ndopakaanzi Chapauka usunge mombe musi wechitatu. Ndopatakagarawo semhuri tikati naiva Chapauka mombe ndei kuri kwekuti manyengerwa mukadzi ngatichikwireyo tindonzwe kuti mombe yamuda kubvisa ndei uyezve kunyengerwa mukadzi imhosva iyo. Papo ndo pari kuda kuti tinyatsotojekerwa sekuru vangu mukadzi wako ane mhosva majeketa kwaivo iyeyo nziyo dzedu dzanyatsonzwa pane nyaya nepasina padeko nepanyimota anapo nyangwe mambotumpe judgment tanyatsonzwisa zviro zvese ndimunopa judgment icommunity court inei ndindozosamariza zvamunenge madii mataura. Ndinokuona kwandiri kuita ava vanhu vanonzi vane mwana wavo akauya kuuraya nemukadzi wemunhu ndo vane mhosva, ndo vanofanira kuripira avo nekuti wakazosvikira kuti mukadzi uyo aite weti kuti ivo vaende kogadzirisa mwana wavo akanga akwirana nemukadzi wani wavo. Saka avo vacho ava ndo vanofanira kuripira uyu azoti iye ndiri kuda mombe zvaataura ndo zvaanofanira kutaripanei kuti tichipedze nawo zvamataura moyo ndingawaripere chakati mhosva yabuda no zveshuwa wane mhosva wakaenda wabvuma kuti takaenda kundotipei weti wane mhosva
Pizza mumsati mtuku. Najua anolipa nechi. Vanofana kuipa andikauya samuni kakuzauraika anolipa nechaka. Ng'ombe dzakataura kuti ng'ombe nhatu zvakaipa kukurana nemukadzi uyu kushora mukadzi uyu umushorera mukadzi uyu wowe wotora wakuita wako uyu anga akasosa gadhini rake. Ndinoda kutaura zvakare kuti ng'ombe nhatu. Baba, kuona kwandikuita iri pamuripo uyu vanhu vemunharaunda vanoswanana vaigara wese rufa rwakazouya umwe achivhura makumbo nhatu ndinoona semombe mbiri dzinoita changa imwe ichiuya yechitatu kwamama asinya kunyengerwa mbiri changamiri pamombe nhatu dzitaura dzoirana nadzo asi ndikudzoka kuti pana mai vachangamiri pamberi penyu vari kuramba vachiva nhema kuti havana kurara nababa asi vachikanganwa kuti pane munhu akatoenda mufu nenyaya iyi vanofanira kunge vachitoripowa zvakare. Wanga uripo here kuti vari kunyepa? Une umbo hwapi kuti pene kuti wakati munhu ari kunyepaka unge uine umbo hwawabata panyaya kuti pakati papa ndaona kuti aiwa panyepa. Hauna handii. Saka kuti munhu anyepa. Because panonzi munhu anyepwa ndepemunhu wekuti anenge aine mafacts aanyepa kana umbowo hwaanyepa. Kawazvangamira. Ini semaonero angu ndikuona mombe nhatu dzakanaka. Nenhau yekuti akanga apinda mugadheni ndiye auya nenyaya yake akatireurura ega zvakanga aita. Saka ndiye akanga apinda. Saka mai avo handingakwanisa kungovadzosa munyaya. Uyu akanga atozvibudira pachena kare. Tombotora nyaya iyoyo kuti iwewe unoenda undoti wakanganisa wongoenda mai voko chete undoti ndiri kudawo mutundu wako kuti upore ndiri kudawo mutundu wako hauna chawaenda nacho chekunoti undobvumi mhosva yako kuti raiti tauyawo nenyati iri panze apa chitipewo mutundu tidi nekuti dai anga akapora akapuwa mutundu akandopora angadai kuramba kuti nhasi kuti handina kudii kurara naye. Saka zviri pairi ipapo kuti pawakanga waziya ava kuti hama yavo yakaita cheupombwe nemukadzi wewanu, chekutanga wangadai wakabva waenda kwaishe, ishe akadii akadaidzira dare iroro kuti wauye wayanane dare iroro, so that watori nemombe dzawainadzo dzekumabvuma mhosva wega waifanira kutoti nhadanga woenda naro kuti tisvitsirewo kuti tikwanise kudii kuti tirapike. Asi apa tiri kuona kuti vanhu vakanga vasina kune chokwadi here kuti ndizvo here kungoenda kuti ndipowo weti yako uyu anoti ndipo yechii mubvunzo iwo unobvunzwa kuti weti yangu yechii hauna kubvuma mhosva dai anga akapuwa weti pamwe akandoita raiti izvo zvangadai ari papa ari kurapa but nenhau yekuti vanhu vanga vasiri sensi akasvika pakundodii pakundofa akadai akamhanya kuno kumatare kwamambo kuno kuti no taita kudambudziko rakati uyu akuti ane runyoka tikadai takamubatsira achiri mupenyu kana rwanga ruri runyoka pane vanga rurota pamusoro mamo ndoda kubatsira pari kunzi nawachapauka wakanga wasina ruzivo kana runyero kuti mukadzi wawaidana namuri murira akatombotitaurira ini taita patese akatombotitaurira achitoti wachapauka wakatombomutaurira kuti vanhu vari kuti uri kudana nemukadzi wangu asi iwewe siyana nazvo satedzere vanhu wakatozomupa direction yekuenda kun'anga pataurwa naishe chenambwe ndo wakatomuti kune munhu anobatsira pa17 iwo wachapauka wacho vachitomurairira futi kwekuenda inini ndorwara kana ndorwara mese mondiona kuti ndiri kurwara
mungatadzere kunditi manya nemunhu pachipatara pa mana nemunhu pachipatara pa ndio mhosva yako ndizvozvo hapana mhosva asi zvatoreva kuti dai yakanga akuziva kuti ndizvozvo zvaakaita aifanira kuti nadanga akaenda kwaari uyu ndauyowo shamwari otsvaga madziso awira panyaya yakadari zvimadzishe nemadzimambo nekuti vamwe vanhu vese havakwanisi kuita sawira panyaya iyi aitoenda oonekwa hwara rekuti basa rake rifambe abvuma mhosva yekupinda muchuru mumunda memunhu. Saka taapa judgment I think taipa nguva yakakwana pamusoro ino vana murira vangangotenderere zvawatitenderedza nguva ichikufamba mama asi vana murira vane mhosva yakanyatsokwana judgment ndo yakungodikanwa kwedzida ravo rotoita sei ndo yatofungwa tiri kupa iwo rutauro futi mombe natisaopa zvakanaka chaizvo pamusoro ichanganira inini ndandoda kuti nditiwo kwamuri changamira handizivi kuti inini zita rangu pakuti ripinde pakuva munhu ave defendant iye muridzi wazvo ari kuzikanwa ndiweka mukoma ndindiwe murira sandiwe murira matare aiitwa pamba pako iwewo ukatotaura kuti ndakandiripo ndakatoataura kuti haiwa tirikuda kutouya wakati haiwa ngatisitaurei panapa pamba pake aitwa pamba pake kuti pangu pachako pati uripo kaiwe ndakandiripo samukoma ingandakubvunza ndini kuyana Moses wacho akafa changamira saka ndinyika mapo taipinda mubox natendai dare redu rekutanga tichibvisa mari dzedu dzedare tendai achibvisa chapauka achibvisa chipinda dare rechipiri zvebox taikupinda natendai saka hapana tingatadze kusungisa ndaibvisa hongu asi ndaibvisa ndiri izwi raMozisi iri mari yaMozisi baba awakutaura ndiwo mukoma wemufeni saka muri kuda kurambeini mhosva iri mumba menyu mhosva iri mumba menyu ndimi wacho atosara ini munofanirwa kutoripa ndimi musara paona muchengeta vanai ichitaura dziri dzega ishoma dakaita ngombe nhatu nembudzi mbiri dzinouya kwamavo nekuti hapana iri nyenzi yekuti vakatadza yatonokumbira weti panzviri kuti takatadzawo right mochibvisayo nekuti ezvezvi taakuchingoti taakubvisisa wasara wapenyu muridzi wemhosva akadii akafa saka hatichaiti kuti tiomesere dare hatichakwanisi kuti tiomesere dare nekuti chokwadi hatichazivikanwi kuti ichokwadi here kuti akarara nemukadzi wemunhu kana kuti anga ari mahallucination akanga akuita semunhu anga akurwara orotomoka achitaura mazita emunhu hatichazvizivi. Saka sevanhu vagari variyo vagari tongoti isusu uyo kana iri chokwadi akahura ngatichionei maleseni nesu wapenyu vasara kuti mukadzi wemunhu haadi tiri kupanzwisisa here kuti ngari chiwe chidzidzo chekuti mukadzi wemunhu haabatwi nekuti paunenge uchirara nemukadzi wemunhu unenge uchizviita gamba murume wacho uchimuita senge chipuza chipunyeni munhu asinganzwisisi asingazivi akapusa uchifamba uchindoeka like izvo tinozwa kuti aitofamba achitaura kuti vakadzi wemuno muarea ndadii ndagwaza ndasakura ndapedza kurara nevakadzi wevanhu uchifamba uchidii uchiganza. Saka naizvozvo
tongoti isusu dare hapachisina achandoripira umwe munhu nekuti kana yanga iri chokwadi kuti uyu anga akasosa akawana mubayiro wake wekufa nenhau yekurara nenhau yekurara nemukadzi wemunhu. Kana kuri kuti hapana yekusosa asi zvinonzi rine manyanga amini hakuna chutsi chinopitika pasina chikambewe moto unenge uri pa shakani naizvozvo dare rangozobata kuti no there is circumstances dzatingangoone sedaro kuti zveshuwa mukadzi uyu anganga akadii anga akasoswa uyo akarara asi unfortunately kwairawa umwe wacho akafa umwe wacho achiri mupenyu ende kuti tiburitse chokwadi tindoti taakundorwadzisa wasara wacho paine wairi wakanga wakakanganisa dare harichakwanisi kuti tichindoti ngaparipirwa asi dare rinoti makosi ekunzwa imimi kudare wanamurira munochibhadharawo makosi iyayo ekuya kudare unobhadhara imari makosi ese amakasenzesa kuenda kumadare. $320. Right. Shaka imimi maakubhadhara half of 320 which is $160. Imimi munobatawo half yemakosi acho e160. Shaka muchange muchiwabhadhara 160 back nekuti wakatosenzesa kuenda kumatare achiunza kumatare nekuti paine nyaya yekupumhana nyaya yekudii asi nenhau yekuti haticha macircumstances anotiratidza kuti zveshuwa mai avo wakanga wachidana naye asi kuti tinyatsopruvha chokwadi chekuti wakarara sei hapanayi. Muri kuona pamabuda imimi wapenyu kuti vanhu wakatadzirana wani wacho akafa wani wacho aripo asi kuti abvume kuti zveshuwa ndakarara nemunhu hazvidi uyo kuisa rusoso pagadheni rake pachivanhu chedu hatirambidzi isusu tinobvuma ndo zvatinototarisira kuti kuno I think achitobuda panze apa pana wachatomukwenya kuti wakaenda kupi undipo ndili so ndo saka tati isusu hapana achandobhadharira umwe munji mari asi dzemakosti edare dzakasashandiswa kuuya kumakosti kumatare tochibatsirana kuti nyaya yedu ipere zvakanaka. Right, munoibhadhara rini 160 mwedzi wapei 31 March munouya muchitora mari yenyu 160 yedare. Inini panhau iyi hapana here pekuti inini ndichenurwe kuti ndiregere kuti ndirambe ndichisvibidza kuti takauraya. Okay. Kana uri kuda hako kuenda kundochenurwa tinenge wakundobvisa hako mari yekuti muende kana wachida kuendako kana wachida kudii but uchenjere kutsvaga n'anga inobata mai. Dati isusu hapana tokupa nekuti ndakasvika pakutukwa pakushaudhwa padare inini ndichinzi uri hure wapedza varume vanhu vevengai munhu ndotombonzwa wachishama kana mukanwa mako saka maurira ndatoitawo ndatouyawo ndichiti ndoda kundochenwa. Iyo munodawo kuenda kundochenurwa here?
tichenesane tiri wairi kwete kuti wangofamba wachimondito maya ina handina dambudziko navo baba navo ini ndaisatovazivawo ende zvinezvi zvandatozoziva zvinezvi ndezvekuti vazukuru vemukwasha zvandisingatozivi saka handina yapera kuti hapana abhadhariswa hapana adii watabhadharisa simukai tiende nyaya nyame unozogoka